ndinogona kutanga business remachira izvo zvimukaita zvokuseka neni ini ndozvitaita ndekutengesa machira aya guys aya I'm selling kana muda kutenga machira wada kutengera vanhu vabereka vavo machira kumamisha contact me ndikutengesere machira ndatofunga business po pano I'm very much business minded so if you want blankets this one ndokutengesera one 50 iri ndiye ndarihodha kandendahodha saka ndikakuhodhera because rakakura iri reri chinzi ndorinokwana paqueen pabed then iriri 2 plier handirirodziya zingaiti da kutokuratidzai guys I'm selling blankets ndotengesa machira uyai mutenge machira uyai ndikuratidze ndakutokuratidzai tumwe zvinhu zvandikutengesa kuzvirimwa ndiriko mira motombotokuhaijeka I'm selling blankets sapasi mapila zvinodhura then these ones ichi ndenda kutengeserawo ne$15 uyatoni business ramuka guys for the people support Shema akutengesa mablankets this ones $15 chiri 1 ndatotanga izvozvi handitomboti ndizvo mangwana ichi chinonzi chi-exclusive chinenge chiri exclusive collection yesingle flannel fleece throw ichi handiti kana ndochiita $15 chakadai chinosvika chakadai kwauri ikoko hamunozviona manje ndibatei vanoda kutengera hama dzavo machira batai inini ndakuitawo business ramachira batawo kwewe ndimakete business randatotanga izvozvi kureva kuti pamba pano pane zodzo pandimutsira business idea dayotoni icho chifilisi chako vana mai vachida kuenda kumusangano wondobata chifilisi icho tarirai kuzva chinenge chakaita divi chiya divi zvakare ichichi $15 kana iwo wati zvona nodhura hazvina mhaka vanondisapota $15 ichichi ambobata chinenge chiri chikunukirira utsva chaiko hachisi bhero chimwe ichi chinouya chakatodai yapadhuzewe chinouya chakadaiwo ichi chifilisi ichi $15 macolors andinawo chete right now ndeiyi green nethis one ndo makala andinawo iwayo $15 15 uyamtengi ndo haiti yacho zvainenge yakaita iyi chinhu ichi chandichatochivhuri ndechemumwe munhu chatotengwa chatotengwa nemunhu izvozvi in the name of Jesus Christ then toenda pamablankets ngatimbobvisa zvirimwa zvimboya uko shandira korona mwari imba irufiwe ndisapotei business rangu ramachira randatanga iri munguva ino yechando vanhu vajehovha iri blanket rate $50 bata uko ari petani zvei moriona ngaribude rose chamwari blanket iri tarirai muone zvarei rakaita kurema tarira uone zvazvinhuka inzwaiwamachitairo roonekwa ndisimuka ini ndati ndota $50 akala anenge akasiyana ndinozokuratidzai mamwe zvangu but iri $50 support Sharon this one is $50 famba zvakanaka dadhamuda kudai mukati taridza uone ini ndati ndotengesa ne$50 50 akuti kurohwa nechando mutengo mutengo warohwa nechando uyaone uya mutenge vanhu vamwari shumba ndasambozona kuti pane shumba zve uchiwa shumba ichiti hao vaya varuchiwa ichipinda vaya apa audzoki futi right this one ini ndati ndiri kutengesa ne$50 right toyapa chirungu choga vanhu vamwari sapotai business rangu randatotanga ini chero ndava nemachira isapo right ndakutiwo zvemachira ndo business rangu iri randiri kuitawo mwedzi uno kana mabed cover futi ndinomawana mabed cover ndinomawana maekera mabed cover kunyanya ewhite stereki ndanga bosi pane mukoto wangu wandiri kuti hodha iwoyoyo ndinomawana simudza wakadaiwo soto iri simudza kudaiwo swarioni this one then chirito $35 type yakadaiwo so but mina ndikuratidza futi iyo
This one is $35. So interest here, can be done. $35. 35 iri. 35. Lero ndautengira vanhu machira vari kumamisha vari kupi. Ndibatei ndikutengesere machira. I'm selling blankets. Indanaro pabhande pane iri. Chando chakadai kuuya ichi. Pamuda machira namo. Azviwa $35. Batoko. Amotobva nerako re50. Imari chete ndoshakwa but ndiro chero ndorezera rako rero. Ichi We woita chokuwaridza. money guys for the people. Ona iri. Chinyama samwa. Chinyama last. Chinyama. Ona guys, muriona here iri. $35. $35. Mavideo call machira zvembwa tenga machira. 35. Iri rinoda majabhora. Rine design yemabhora. Iri rinorema kupfuura iri kuti remei. Izvozvo this one ndechiritakira tichione zvedu kuti rinenge chii chii. Ndatofunga business right. Iri rinenge riri 2 ply riri extra double extra large double. Iri ndere 50, iri ndere 35. Kana wachiti ndoda re70 ariko, asi kuti nhasi ndati ndava nere 35 nere 50 neizvi zvema $15 izvi zvima free zvima throw izvi zvima throw ndo zvandava nazvo izvo, ndo zvandinazvo. Anenge achizvida please ndibatei. Get in touch with me. $15 ichi 15 dombi. Business ikara ndiri kuitawo ndiwane kamari yeroofing vanhu vaJehovha. Hamusi kuzviona ndikamuka ndisapotawo kuti ndikutengesereiwo izvizvi nemachira iri ziguru manje iri rinotodhura. Ndatokuchipisirai because ina remember pandakambotitenga iri ndakatenga ne70. This one 50, this one 35. Vari kuda magumbezi. Get in touch with me. I am here for you guys, for the people. I will deliver without failure. Without failure. Tinoita kungozokuradza kuti makala kana wangoti tiekera ndoda kundomatora ndochiti chichuzai makala amunoda apa amunozviona. $35. $50 mazigumbezi maziblankets akadai. Uku ku 35, uku 15. Mhando yepamusoro inenge yakutoda $6. Chi? Ndomande vamuzoro. Ko. Saka inenge iri mhando yepasi. $6 ndomande yepamuzoro. $6 mapilo. One yakadaiwo ndokutengesera ne$6. Kana uchida one pilo yakadai ndokutengesera ne$6. Guys, inde nchihodha ini ndoitawo resale. Hapana hakusi kubira munhu ko. Ndikahodha ndokuitira hozi resale. Hani munozviona kuti matondi promoter. Handina munhu wandanisana naye, hana munhu wandabira mumba make, asi kuti ndatengesa. Kutengesa kotendekwa. Saka nyango uchida kuti ndi supply kugokwe kupi kwa Mutare, get in touch with me. I will buy for you. Ndikira zvinhu zvangu ndiri muno muHarare ndichikuhodherai ndahodha. Mosarudza kala dzamunoda pano zvinhu zvandenda hodha ndotodi spa pabhasi ndoisa pabhasi. Support me. We are onewe. Machira kaniwe. Buda amo. $35 diamond. Moda nchikwe. Munombondi pa 20. Mozondi pa 15. Kan. Anda ma 35. Ndidzoserera mukata. Ma 35. Ane ipinde mumabhegi. Mukati mebhegi. Aiwa kana ndo saka ndorarama nei. Totengesera ane mari. Ndo saka ndiri kumatengesa. Uya nawo pamuromo penyu kudai kutozwa kuti chando chiriyo. Chiri kurowa. Wakatonanga kumasowe. Muona mukoma mukatenga jira iro ka. Iri rinoita 50. Munoenda naro kumba.
Munoenda naro kumba mukandonzi namai. iri nyangwa mukadi chanda mubvo 50. Harisiri aya ma2-in-1 amuna. harisi 2-in-1 iri hariti ukariwacha rinota mafunduka iri tichotonanga akadai atone 3 years haritomboiti mafundufundu modida ngozobhadhara rini Chitokusirai. samoda ripi doko kana kuti guru 35 Mwaza kunotonhora zvokutika. Ndati kunokotonhora chaiko. kutonhora ndonyera chikereti kana kuita machira Ndodai bandozotwana ndakumba. Rozondirwadza kuwacha. Plus Kutombopota tichikwakuka. toema 50 iri ndori 35 E75 kuti aripo. paka mudare 100 ririko kuti Rekuti mosumudzirana nemukadzi kana waura wobuda mukadzi. makuinda zvakanaka ndouya nawo munotengwa jira dzvau uchiti ma 35 batako vanhu vada kuona vada kuonawo mabhidha Kapotable. 35 Army green. So beni vari. so beni nowakonzi nawo kumba. Havapindi. So beni. akakasikuona kuti kasi Kwave mone machira. Ndaona. Vanodine kutomatarisa kwake. Apane mamwe makala akasiyana nei? aripo Iri ndo jira iri reinangoshingirirwa ka1. makala anenge aripo Iro re50. Re50 ukangoshingirira ungorovera musoro padombo pa. Ndakumba no. Ungotenga 1 rekufuka chete. Ndoenda ari maskata. Azitombodi kana kubatwa nemarobhari kana watenga. modai ma50 saka guys ngona ndatanga kutopromotwa nemabhiridha pano chini sapota iyoyo koko hamuzviona manje izvi mugovigirawo madzimai venyu zvimathrow izvi andizvi ichi chimwe ndo chegreen ichi vakagara pakauchi ive ndipewo chithrow changu gumbezi ritomboti ndo kauchiri handiti pasofa naiwe ka ndoda kofi ndatonhorwa kani nai muzukuru wangu ndona mbuya wepatuseiwe timakete ndipowo chithrow changu chandakatengerwa nadhoka ndivawo ndiise kumakumbo tsoka dzangu dzisapindwa nechando mozviona here vanhu vajehovha nditengerei mundipromote vanhu vajesu $15 this thing kana kugara vakadai zvavo iwe isa big brother hati munozviona kana ndoda kuona muvhango hameno kana ichiri kuona muvhango chimwe icho chiya chandiri kunyanya kuita favorite ichi ndechangu zvangu ichi kana vanhu vamwari makambozvionawo kupi zvinhu zvanga zvisina kana kurongeka zviye isa kofi kwatonhora nhasi vakagara zvavo kana kudai isa ana mbuya vanenge vachizvidai izvi vakagara vachimwa tii vari pasi pemumvuri iwe utengere mbuya changamirewe even if you want to support watakamboitira maprojects vaivaye uchiti ndombotengera namaisi mamachira ndotengera ndibatei this is my business I'm doing saka ni 15 35 $50 ndiro business rangu irori saka zvakuda kupetwa zidzokere machira mukati hairi mboma iri re15 iri ukaona angorifuka
kana kuti maviri munhu ukamitira maviri aya ma50 aya hachatombozi kuti chando chikunya nepi antozokangamwa antofunga kuti ari mukati mekira mehita akafika jira iri rakagara ini ndotohwa kuso kutoti ndakagara pamutefetefe ndohwase kutoti ndakagara pamusoro pesofa right now ndito pajipesoro pejira re50 tengai machira ema$50 ayi ndikumatengesa ini I'm selling ndo machira anodziya manje bvunza vanhu iswa mabata bhoma chikwapuro rasta chacha abvuma ari kuseri ukoko kuti jira rakakura aya madoko aya ndo ema35 anenge achiti inini hangu jira ndoda ngotenga re35 makala mamwe ariko akasiyana hamunozviona ndebosi nenda kukwasa kuti ndihodhe riri zibhero ndisingachaiti 1 ndohodha riri zibhero because kwana ndichinda ndichidzidziswa about buying and selling blankets ndanzi unoita zvekuti abhero because ndaita research hamunozviona usambonyara nemuhasulu yako this time hasulu yangu kusvika maybe season dzapera idzo dzamhere kusvika rini I'll be selling blankets me Sharon Chipomanjira. I wanted to roof my house, so while this I want to roof my house I have to do something different. Mapinda ine madam anoziva komana kuti ndo hasela ina miri chunhu 1 ndikambovaudza nangu ndino hasela nekuda kwokuti muromo ndakapuwa chipo naMwari wokuti haufani kunyarara itongori redhiyo rinongoti ungoinda saka zvauri redhiyo kudero andingangoti Mwari vakandipa hwire kutaura risingagoni kuchiunzwawo machipisi nekurufa imba rinofana kutorufa imba iro hwiro muromo iwoyo haurufe imba saka tengai machira chiri kuti isusu unenge wotohwa sekuti woti uri kunzvimbo inopisa zvisingaiti kana ukatenga machira angu aya in the name of Jesus. Harisiyo kala dzega dzine ziripo makala akasiyana. Saka guys, for the people support my hustle that I have started today in the name of Jesus. I want to thank this client and my blessings so there are some blessings that runs around this area. Ukashtarisisa chaiko isaichi kashtarisisa mablessing acho akawandisa ndekutopfachura kudai pfachu mbomwa mvura ndataurisa zokwadi vanhu ndataurisa kudai ndoshaiwa kana customer imwe hii ndingasvoderepi ndingasekwa navanhu pano vanhu vaMwari mabhizinesi anondiseka ndingasekwa zvikadati Mwari uyu I cannot zokwadi vanhu vaMwari support my hustle ndapfugama Jehovha ndokupai munamato here I can do that if you want Mwari Baba Jehovha uri kumusoro kudenga ndauya pano zvokwadi ndakadzikamira kuti Jehovha muri ikoko vanhu vabate mwana dzavo idzi vasapotewo hasiwo rangu ramachira ndada kutanga muzuva ranhasi handisi kuti ideology yacho yabvepi asi kuti kune hwirati rabva kudenga ndakagara ipo pazvina zvituku zvino kunzi tangawo bhizinesi irori ramachira uchitengesa wanewo zvimari zvishoma wezere matanda erufi zvokwadi imba ipere nezita raJehovha vari kundiona zvokwadi ndisapote nditengese machira ariko akasiyana mamwe anenge achiita ma50 mamwe anenge achiita ma20 mamwe anenge achiita ma25 mamwe ogoitawo ma35 ndataura zvinhu zvandaziva ndadzidzisiwa muzuva ranhasi ndamukira kumatutorial zvokwadi tutorial yekumuka na5 am kuti ndodzidziswa kuti unoita sei zvokwadi Jehovha muziki wedenga vabatewo vanhu vari ikoko vanoda kundisapota bhizinesi ramachira irori ndigokwanisa kuti ndigopembera zvokwadi ndichiti vanhu machimarenzi makandisapota Baba Shiro namashiro makavasapota 1 woimi Jehovha muri kumusoro kudenga ikoko vanhu vakatenga zvirimwa zvavo nanhasi vachiri kungotenga vakadzosera navo kuchikoro vakatibhadhira zvikuru fizi dzavo ko ini ndadiwo chindisapota iwo imi Jehovha chitai kuti vanhu vakwanise kuti ndingowana zvangu izvozvo zvishoma zvina mhaka zvakaoma izvo ndosiririsa ndodini hangu izvozvo handizivi kana iri dieting ndiri kudhayeta kuzama kufadza vanhu vose zvokwadi zviyo ndabayikana mudumbu dumbu rapera iri ratoti kwakwatu nezita raJehovha handizivi kuti zvichafamba sei izvozvo zvinhu zvandatanga ndigosekwa here navanhu vari pana sekuru bheni vangandiseka vakati maifunga zvichaenda nepi vanyaseyo baba vava nana amu vanyasei nekuti vanofunga kuti pamwe hakuna uchanditengera machira zvokwadi ingovharaiwo nyadzi nyange ndikaona vanhu vatatu ndivhare zvokwadi ndipembere pano ndingatoita PE champiri gori ndichifarira kuti vanhu vandisapotawo ibhizinesi rangu ramachira randatanga muzita raBaba neMwana Sande.